Musika mukuru weMbare kuHarare ndasangana nemurume uyo ari kuratidza kuti ari kufamba zvakasiyana nevamwe. Ane nyaya yake yaanditsanangurira yandoda kuti muzvinzwire. Right, panapa ndine murume wandinaye handiti ndine hama yangu yandasangana nayo ndiri kuMbare uko kumusika. Makadii henyu mukoma? Mushe makadii? Tiri nani. Alright, mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti munonzani uye munogarepi? Ndonzi Severino kana kuti Baba Evelyn, ndogara kuEpuwe Dombo raMwari. Alright, so masvika sei kunoku? Ndaona muchifamba muside meroad, masvika sei kubva kuEpuwe? Ndaya nekombi ndichazofamba ndichikumbira rubatsiro. Alright, rubatsiro rwamungada kukumbira nderwupi kuvanhu? Ndangoti ndionewo zvinhu zvoti ndikwanisewo kuchengetawo mhuri yangu newheelchair yandinayo yakakura ndeye mapuranga haizokwanisa kuti ndei nayo kunoku vanhu vemakombi vane vachiramba. Alright, muna here kana musika waminawo zoti mukawanawo pekuti mune makagara muchingotengesa ipapo zvine zvakadii? Zvezviri right. Handiti? Alright, no pakanaka. Right, ndinokutendai mhuri yeSaint handiti, ndinokutendai nekuda kwebasa rese ramuri kuita. Ndichivimba kuti murume ari panapa muchamubatsira zvakare pamwe nemhuri yake. Sa mune vana vangani? Mune vana vaviri. Alright, so ane mhuriwo yaari kuchengeta, mukadzi nevana handiti. So ngatingoitai kuti tibatsirane nemurume ari panapa atizivisa paanowanikwa. So kune vese vanenge vachida kumubatsira tinogona kuti tinge tiri tinosvika tonomuona sezvatinongoita semhuri yeSaint handiti. So ndo nyaya yatinayo mazvikuru, ngatibatsiranei nemurume uyu zvikuru sei kuti ange ane kabhizinesi kakewo kamusika kaanenge achitengesa asaite trouble sekuti ange ari anodi anofamba handiti. Also ari kuti ari kudawo wheelchair yekuti ange ari anofambawo nayo handiti. Kutenda ninacho, wachoma pamani pao